Ndakatarisa kudenga mtsodzi pamatama ose. Right, muma streets social media imuma ndinoswera ndichitenderera ndichiona kuti zvinhu zviri kufamba sei. Ndasangana neumwe muzukuru wangu ari kuita basa rakanaka, muzukuru wandafarira nokuda kweatiwo rake. Handiti wandiroda kuti munge muri munozvinzwira, munozvionera mega zvaanga achitaura ipapo, iri tribute kune gamba redu Tapiwa Makore, uyo akaita zvekupondwa. Handiti akaurayiwa naTapiwa Makore senior achishandisa Tafadzwa Shamba. Handiti so ndo wandoda kuti munge muri munozvionera. So kana wanga usati wasubscribe, ndinokurudzira muzukuru kuti chisubscribe, kuisa notification bell kuti pega pega patinouploada nyaya dzinenge dzichipisa dzinoitika muZimbabwe nekunze kweZimbabwe, you will be notified, kutira kuti usasara pane zviri kuitika wazukuru. Handiti so ndinoda kuti ndiintroduce kwamuri anonzi Manasi Chibanda. Handiti ande tinosubscribe kuchannel kwakewo zvakara neYouTube channel yakanzi Manasi Chibanda. Also tomfollow kumaInstagram nekumaTwitter uko. Handiti muzukuru wangu regai mumunzwe achitipawo zvaainazvo. Hapana kuita manzwi okuonekana, hapana kuita nguva yekuonekana. Wakaenda takarivara takavarairwa, mari ndiye aive chikonzero. Mwoyo yedu ichiri kudzimbikana kurwadzikana, uku misodzi ichiri kuyerera muchivande. Tamirira kuzadzikisa mutumbi wako kuti uzorore murugare. Tichiti tapiwa zuro ndizuro, nhasi tinoti tasuwa pafiwa. Zorora zvako Tapiwa. Ndorangarira paye ndichiti takura mbuva yako unange kubindu. Ndochiti usatambire kumadziva anonyudza. Ko ndaizivei tave nemadziva anofamba. Tafadzwa Shamba, Tapiwa Makore senior, waenda wepamwoyo Tapiwa. Kubirwa chipo choupenyu naasazita Tapiwa. Wokubatirana mwoyo yavo ine minzwa inobaya samadhorofia. Havo kukukwezvera kushuga sevanokuda. Richingonyura zuva wokuita kanyama muchikomo chiya. Waenda wepamwoyo Tapiwa. Ndini wenyu Manasi Chibanda. Namba dzangu +264 81 700 Thank you so much. Mwendo obrigado. Alright, tinotenda muzukuru nekuda kwedetembo rako rakanaka. Handiti vazukuru chinova chinhu chakanaka kuti wapawo tribute kune gamba redu. Handiti tinokutenda muzukuru. Thanks very much vazukuru nesupport yese yamunoramba muchipa pamusha penyu panapa paSaint TV. Na Uncle Saint, the only Zimbabwean Uncle Chibanda, much love.